Eh, taurai. Inini ndiri maiguru epanapa. Zvinhu zviri kuitika pano zviri kutirwadza kutopfuura ivo vari kuzviitirwa. Ndinotoona kuti hazvisi kuvarwadza. Dai zvichivarwadza vasiri kumbosikotenderera nekuvanza zvinhu zvavanazvo. Vari kungotaura feya feya zvinhu zvogadzirwa zvopera. Zvikazopera panapa zvinenge zvakuenda kupi? Ngavataure chokwadi kwete kusworotenderera kwavari kuita uku. Gondwa anorara nemunhu akarara akafa kupi? Vari kupedza musha uno nevaroora nevaroora baba ava. Hatimbodi zvekusweronetswa musha muno nemunhu anofema anodya sadza achiguta. Hatitombozvida, ngavabude pachena zvinhu zvavo zvese zvitorwe pano tigare mumusha zvakanaka. Tinovada kwete kuti hativade, dai tisingavade tisingamboya pano. Kuuya kwatinoita kuzorwadziwa. Iye zvino tiri kutsvaga rubatsiro kuti tivape, tiri kushaya kuti tinovabatsira sei zvinhu zvichitsva. Hakusi kuti kuvaregera kusavada, tiri kutovada, tiri kuda kuvabatsira. Tinazvo zvinhu zvekubatsira vane shamba, asi tiri kurwadziwa. Baba namai vari pano ngavaite zvinhu zvavo jekerere, zvinhu zvibude pachena, tigarisane zvakanaka. Iye zvino taakuvatya yaamhandu dzashumba dzedu. Ndatenda. Pamusoro ivari pano pamusoro yemhuri yekwaMupondiwa ini ndachingoenda kwandiri kuenda asi ndanzwa kuti nyaya pano haisi kupera. Ko chiiko mai Mupondiwa imi? Chiiko imi baba Mupondiwa? Saka makatonhanira kwedu ka uku vakadzi vese kwabango muri kuto iri kutoya pano iri hondo yekuinga imi nekuda vakadzi vevanhu. Taurai chokwadi zvinhu zvinake izvi. Tinokudai vanhu vapaMupondiwa. Tinokudai ndini sahwira vangu. Tinokudai vapaMupondiwa. Taurai chokwadi zvinhu zvipere izvi. Tino takauya tauya tichimbozorora tinzwe maiwee tinzwe maiwee chiiko kweye nyoka iri kungotaurwa inyoka rudziiko isina taure isingabude pachena ngaibude pachena kana izvozvi ngaibude itaurire chokwadi yakapisa sei iri kupisa sei muri kudii kutuka kuti nhai shamwari ko wakuita sei wakundinyadzisa seiko mai Mupondiwa Ana sekuru vakauya panapa vakataura kuti madzisahwira ndimi muri kuchengeteswa. Ko tichaziveiko nhai nhai masahwira tichaziveiko tiri kuchenga nhasi zvabuda zviri kutinetsa mukati medzimba umu gamba zviri kubva kwaMupondiwa yabva yaita reverse asi haa Munonyepa zvichapera chete. Zvichapera Mupondiwa. Bvisai gondwa renyu rokuda vakadzi vevanhu. Bvisai richasangana nevamwe richasangana nemi. Muchagara kazhinji kacho ka. Chokwadi muchazvitakura zvinhu izvi pamhanza penya. Zvichagara zvakarembera pamhanza kuti ndiri gondwa, ndiri gondwa, ndiri gondwa. Ndikutaura chokwadi. Ndozvasara kubuda vokwaMupondiwa. Ndizvo zvasara hazvinyadzise. Hazvimbonyadzisa. Zvicharembera apa pamhanza apa. Munenge musisafambe imi. Ndiri kunzwa ini ndini sahwira bango ndapedza ndati ngazvipere nyoka ngaitaurwe iende mai Mupondiwa imimi naMupondiwa na aMupondiwa ka aMupondiwa ka maita henyu maita basa. Hamusi madhu here? Inini eh. Ini ndiri mugwayi mumbishi zvinonzi oh. Magwayi akanyarara ah. Tableland Times is inviting you to a one-day workshop on the 5th of November 2021. Venue, Sterling Boutique Lodge, 40 Gilmore Drive, Hokari Hill. Time 7:30 to 3:30 p.m. Register now through Ihwengwere 0712 430 783. K Nongo 0772 565 856. K Chifamba 0716 860 533. Admission fee $35. Tableland Times bringing corporate brand strategies and key industry experts together for the ultimate collaborative experience on how to survive in business during Tableland Times. Zviri kuitika pano tiri kwaMusami, broadcasting live from Musami. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opa Mpofu njengoba sithwana sakuhamba sonke insuku zonke. Namhlanje phela liyazibonela ukuthi hhayi abantu phela badla nje amalahle, abantu badla ubilebile nje, hhayi bayachinga. Veukama so vaona kuti aiwaka taakuda kujaidza vanhu panapa, saka vatsamwa zvikuru sei vana. Vanhu havasi kufara zvachose. Vanhu munomborombereiko nhai chera? Haya. Nyaya dzacho dzinonetsa. Ngiyethemba liyabona nje kula lizathi ukubona phambilini kulabantwana kulaba omalukazana kulezihlobo nje bonke nje abathabanga ngento eyenzakala lapha. Hazvifadze zvachose zvachose. Eh ndofunga muri kunzwa nekuvava kwavari kuita sekutaura kwatakaita mhuri yezimbabwe kuti tichazoendera mberi vana vachibvunza mibvunzo kuvabereki ndochikamu chatiri nhasi uno. Njengoba besitshilo phela ukuthi sizathi ukuya phambili silinike lapho abantwana bebuza abazali ukuthi kuyini okwenzakalayo eh, ngaphi lapha ekhaya. Yiso phela isikhathi lesi phela ukuthi bebuze abantwana ukuthi kanti kuyini okwenzakalayo lapho kwenzakalayo lapha ekhaya. Ndiyo nhau iri kuitika senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opa Mpofu. Inda ndichidawo kubvunza kuti nhai ambuya, nyoka iyi saka ndoyaikonzera dambudziko pandiri here? Ah, kwete. Kwete. Zvakanaka. Eh, ndiri kumbira udzoke muzukuru. Mubvunzo wako hauna kubuda zvakanaka dzoka. Pane zvatauda kutonzwisisa kwauri. Nekuti kwauri wakatitsanangura matambudziko anenge matatu. Dambudziko rembereko ndohombe. Nhaika? E, pagozoti zvekurota uine murume. E, saka mubvunzo wako uri kunangana nezvipi zvese here kana kuti ipapo? Lewa uri kunangana nembereko. Kubvunza kuti ndaitobata pamiri paigona kutosvika kana 7 months kana 6 months pongo disappear. No chandaiona no chii. Saka ndachibvunza kuti ambuya pamwe ndo chaikonzeresa here zvikanzi kwete. Ko zvimwe zvacho zvekurota aine murume? Akanditaurira. E, e, but handiyo here nyoka yange yakuchiita vazukuru? Ah, kwete. Kwete. Aiti airota achiyamwisa, aita sei, zvanga zvisirimo izvozvo zvese izvozvo. Ehe. Zvakanaka. Ende ndinovimba e, muchaendera mberi nekuedza kubatsira muzukuru kuti anga awane mbereko. Chaizvo. Tichaedza nepese pandogona. E, takupai mukana wekuti mutaurirane namama. E, ende ndinovimba futi mama va mashure mekunge taita interview havasi kuzoita daka nevana vavo nekuda kwekuti chiripo ndechekuti tinoda kugadzirisa chi dambudziko ripere nekuti dambudziko iri harisi kunangana nemunhu one raakunangana nemusha wese. E, mukoma. Ya, inini ndanga ndida kunyatsobvunza pana mama apo kuti zvavakapiwa riri zamba ravanga vachitaura nyoka iyi handiti yanga isingagariri nyoka nguva dzese ivo vaitopfugama voiomberera kuti iuye voituma chi zvavanoituma saka paiyanga isiri zamba isiri nyoka chinenge chiri chii Zango ndakapiwa riri zango nzwisisai saka ndobva yazopinduka yaita nyoka kuti ndichiwana information yekutaura kuti munhu uya kuti zvati zvikati zvikati nebasa raakanditaura zango iri rinoti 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 hakuna wandakazopa information nekuti ndakanga ndakungogara nechinhu ichi chinhu changu. Ipapo mhuri yeZimbabwe ingangorasika vanoda kuziva chiiko chinombonzi zango. Zango mushonga unomoneredzwa sezvatinoita sechiko zvatinoita wana zviya tivapfekedza mazango ebuka handi tinosonerera toisa mukati kana ari makumbo ebuebuwe toisa mukati tosonerera toisa mwana muhuro eh. Alright. Ndofunga kana wanga usingazive zango wakuriziva. Asi pane patiri kunzvengana ipapo pakunyatsopindura pakuti eh hongu vari kuti rakanga riri zango handiti asi rakapanduka vachitoziva kuti raita sei rapanduka rapanduka kudaro vaitonewo nguva yavaitopfugama vachitoita sei vachitoiomberera nyoka ibva yaita sei youya izvi zvichitoro vaitoziva painobva painobva ichienda Vataura kuti yaigara pasi pemubhedha. Ipapo kana vadaro hayi ndopanzwisisa. Chikumbiro changu ka ndikutokumbira kwamuri vabereki vedu imimi nekuti isusu hatichanakirwa nemoto uri kubvira panapo zvinhu zvakutotinyadzisa kwese kwawafamba kana tikatofamba kuenda kumatownship kana kuti takutonyara kuri seko kwenyu uku kumba uku zvakuti zvinhu zvakutotiremera kana kufamba chaiko takutotadza kusunungukirwa nekufamba. Dai makangobvuma zvinhu zvenyu ka, makagona kuzviburitsa pachena ka, dambudziko rinoita se rinopera sekutaura kwazviri kuitwa kunzi rinopera dambudziko. Kana mune kutya kwamuri kuita kunzi muchanzi zvinhu zvakabatwa munofa, hakuna zvakambodaro. Anotonga ndiMwari. Kufa kwenyu imimi Mwari anenge atotendera kuti mufe. Hamumbofa makafa nguva yenyu isati yase isati yakwana. Ngobudai pachena nekuti pamwe zvichida muri kunyara maziso evanhu kana mukunyara kuti vanhu vakanzwa zvamuchataura vachakufambisai but zvakatofamba kare handiti mukona saka nyange makazvivigiridza vanhu vakatongokuonai murodhi vanenge vachitongokunongedzerai makangopira gotsi vakutonzi ndivo vaive amai vaive ndivo baba vaive ndivo baba vaive saka chikumbiro changu baba naamai budai pachena zvinhu zvingoita sei zvingofamba zvakanaka Alright. Uh, pane pachine mumwe mwana here ane mubvunzo? Toda kuti musasare muchiita zvemakuhwa kana kunoreva mhamha vasipo. Tinoda kuti tingoedza kugadzisa nhau iyi kahwani munhu wese ave nekugutsikana. Kana madzisahwira kana vekunze vanenge vaine mubvunzo e, mogadzirira tiri kuuya ikoko zvakare. Eh, ndoda kubvunza kuna mama kuti nyoka iyi pavaiti ivo havasina rudo nababa yaisashanda kwavari here? Rudo rwekuita sei rwauri kutaura iwe? Eh? Ha? Shona yakauchikwa. Aiwa ngaita kuti zvakanaka. Ini shona yandakadzidza kumastandard haina kudai. Alright, hanzi rerutsa shona yako vanyasonzwisisa. Eh. Kuti mumba havacharara nababa. Zvakataurika. Ndarerutsa. Eh, ndiri kukumbirawo mumbonyarara. Mati kudii mukoma? Ndandarerutsa hangu kutaura because amai handingavaudze ndichida. Watonditaurira. Aya. Hanzi makati imimi mumba hamucharare nababa. Saka nyoka yange isina kutora nzvimbo yababa here? Ah, ndakati handichaurara mumba nababa sei? Ah, zvakatopupurwa zvikataurwa kuchechi. Kuchechi? Eh. Ini handa kuzvinzwa ini. Vabvunzei kuti hatisi vamwe chete here kunze kwemoto. Kunze kwekusvika kwakaita moto chete, vabvunzei avari pano. Ndanzwa. Okay. Ndinotenda. Ndizvo kunzwawo. Ini ndinoda kubvunzawo kuna mama kuti nyoka iyi saka zvavaiti yaivashandira iyo chikafu saka yanga isingatore chikafu chevamwe vanhu here nyoka iyi? Ndo zvavakatotsanangura izvozvo kuti ndozvayaitoita. Yaitumwa muminda yevanhu ichinotora chikafu ichiuya ichiita sei? Ichivapa. Ivo vanongorima padiki diki ende vakatotaura futi kuti fertilizer havaise yakawanda nekuti vaingoziva kuti chikafu chichaita sei? Chichauya. Saka ipapo tanga tisina kunge takuzisai tine urombo. Ndomubvunzo wandanga ndichida kungobvunza. Alright, tinotenda. Eh, pachine mumwe? Tochienda hedu kumadzisahwira vasiri vepano. E, e, kana varoora vachidawo kubvunza. Mazvita. Inini kwangu kutaura kwekuti izvi zvazvina kutanga pano nhasi. Takazvinzwa misha yakasiyana siyana asi tingaswera hedu tichida kubvunza mubvunzo. Mubvunzo wacho hapana chiri kubuda chakaita sei chakaswatanuka. Nyaya yapo chete ndeyekuti kuti zvinhu izvi zvipereke izvi kuti vanhu vaone kubatsirika ava inyaya yekubuda chokwadi. Nyaya yekutaura hapachisina chinofanira kunge chichiwanzika nekuti zvinhu izvi zvaapachena kudhara. Sematauriro avari kuita sei avari kuita kuti nyoka yangu ndaiidai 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 ivo pachezvavo kuti tinatsogutsikana kuti vanhu vazive kuti inini ndiri kudaro pamusoro pokuti tisiwo vamwe vaivabatsira nepekurara nechekufuga handitika vakumbira saka pezvozvo zvokuti moto unenge wakuvateera isusu takutotyawo kuvaita sei kuvabatsira. Kana mumwe munhu anga aine shungu dzokuti arega ndimbobatsirawo akutotyawo anga asati abatsira even pane zvekupfeka pane zvekudii kana chikafu chikauya chiri kungotsva saka vanhu vakumirira chi kunze saka ini ndiri kuti vanosvika kupi zvichiwanzika pasinganatsobuda chokwadi chekuti waone kubatsirika ene zvinyoka yacho kana ichinzi yakapinda musango e yakapinda musango kana vanhu vacho vakatsvagwa vanobatsira vanosvikobatsira chii iye ichigara musango ichinzi haichakwanisa kuita sei kuuya zvinoreva kuti moto uchangoramba uchiita sei uchingoitika ende haucharamba uri moto unogona kutozopfuurira kupfuurira moto kwakutongofa kwechii kwevanhu kwete kuti kwevatorwa isusu asi kwemusha kana mhuri yepano kana mhuri yekuku. Saka zvinhu zvinoda kuti zviite sei zvionekwe semhuri vagara vagara zvepasi asi chokwadi chiri kubuda hapana. Panongopera futi 2 years vanhu vachingoramba vachiita sei vachifamba vachingoramba vachigara asi chiri kubuda chii hapana. Pakutongoda kuti ivo mwene wazvo vataure vega semwene wazvo kuti inini zvechokwadi ndinogona kuti ndikadai so ndinogona kuuya ini sekuziva kwangu kwatakamboona zvimwe zvinhu zvaitika tichienda zvedu tiri vana vadiki tichimbonoungana ipapo sevana vechikoro tichibira mai vavo baba ivavo vaiti ivo vangu vari baba vakanatsoti isusu kana vanhu vakawanda kudai so hazviite kuti iite sei iuye asi ndikangoti pote pakahwanda ndikaideedza inoita sei inotouya because chinhu chiyeka kana chichinzi chi ndechehurombwa hachitodi chinotori nemhiko yekusatoda kutoonekwa chinhu ichocho hachitoonekwi ende kana kuri kunzi kuenda zvachose hachiendi ba chisina zvachakaudzwa kuti kana ndakuenda munondiitira 1 2 3 sekuziva kwatinomboona kwatakamboona zvimwe zvinhu zvichiitika nekwatinoona zvinotobhadharwa zvinhu zvekunzi kana zvaakuti havachazvida kana kuti chaakuenda chinotoenda nechinhu kana chisina kuwanikwa chisina kuenda nechinhu chinotoparadza misha Ndochokwadi asi kubuda pachena ndiri kuti ndakunatsobudwa zvakaita sei zvakanaka pachena hapasina zvekuti vanhu vacharwisana apa kana kutukana asi paakuda kutsvagwa zvinhu zvinoita kuti zvinhu zviite kuti pamusha vanhu vachigadzikana mumusha sedzinza ravo vachigadzikana vachirega kuramba vachityanana kuti ah ndikaenda kwamaiguru ndikaenda kwamainini zvazodai so saka zvinhu ngazvibude pachena zvakanaka Hapana chiri kubuda pachena apa, zvinhu zviri kudzindirika dzindirika. Saka kubatsirika kwacho chaiko kana vanobatsira vacho vachisvika panapa vanogona kusvika vanosweta marata rata panapa hapana chavanobata ndopanozobatwa kanyoka kaya kane mazai anodhebvenyeka asiri iwo ari kufanira kunge zvichizvo zviri pai zviri pano pamusha handiti sekutaura kwavakaita kuti inini zvangu handizvo pane zvakaita se zvakabatwa ende zveshuwa semusha takazviona musi wekutanga kuti haa nemataurirwo azvaiitwa nekazobuda zvazobuda izvi handizvo hapana munhu asina kumbopoka asina, ku, asina kunatsonzwisana zvezvi tese takatadza kunzwisisa semusha inini ndiwo mashoko angu kuti aiwa ini mashoko andiri kusiya ndeyekuti varidzi vepano natsobudai zvenyu pachena zvakanaka hapana chichanyadza hapafane kuwanzika semhuri yenyu yamunayo iyoyi kuti mugone kugarisana nemhuri yamakabereka nemhuri yemusha kubuda pachena zvinhu zvogadzirwa zvinhu zvoita zvakaita sei zvoita zvakanaka modzokera kugara kwamava makaita sei kwamava makaita nemhuri ndatenda zvangu E, mashoko anovaka mashoko anodzidzisa gogo ramba henyu makagara pasi asi e, ndinongone mubvunzo miri kana mitatu eh, ramba henyu muri ipapo pamuri eh, ndiri kuda kuti mundipindure henyu muri ipapo e, mubvunzo wangu unoti nyoka inge yane makore mangani ah, from 75 up to now 75 mm. Ine zuva here rebirthday rayo ramaiziva kuti musi wakati? Ah, hakuna. Oh, but hapana here kana kuti masvusvu amaimboibikirawo kuti inyatsofara kana yaigona kuita basa? Ah, kwete ndinganyepi. Ndingapo ndinganyepi. Okay. Ehe. Saka mabasa enyoka yanga ari mangani? Raingova iroro rechikafu. Ehe. Alright. Zvakanaka. Ah, ndinotenda nerubvunzisiso rwandiri kupiwa. Saka chandakukumbira ruzhinji rweZimbabwe, ndakukumbirawo vanoona musha uno uchene. Kundicheneserawo musha uno kukumbira kuti musha uno usare wakaswatuka mundiswatudzirewo musha uno nekuona ruono rwekuti chero chiri chii chero chii chii pane pachiri mundionerewo zviripo handiti zvopiswa zvopera zvinhu zvezimbabwe ndikumbirawo kudaro asi hamuone kuti vasati vakubatsirai Imimi pane pamuri kufanira kutanga machenesa kuti panyasove clear so that vanokwanisa kukubatsirai vachiziva kuti tiri kutangira papi tichigumira papi. Ah, eh, zvira zvimwe pane pasati paclear mino muri kuonawo sei semabvunziro amaindiita. Isusu tiri kuona sekunge pane zvamuri kuvanza zvamusiri kuda kutitaurira. Chavadzi ndaparara ini handichambovanza. Ndaparara. Handi muri kuona? Iye zvino izvi chii chamuri kunyanya kutya pane zvese? Moto. Sei muri kungotya moto wega? Ko moto unourayazve? E, uyezve moto uyu uri kuteerana nemi hausi kuteerana sekuru. Saka which means dambudziko riri kwamuri imi ndimune nyoka zvakare. Ndopandiri kuti ndakuchikumbirawo vanoona vane ruono vondionerawo zvandiri kana pane pandakaichengetera pane payakahwanda vondionerawo kuti ah oh Eh, inini ndiri sahwira hangu pano pamusha asi ndiri kukumbirawo kubvunza kuti moto uyu uri kungo uri kuuriswa nei uri kukonzerwa nei ivo chiri kukonzera moto ngavachitaure kuti moto uri kukonzerwa nekuti moto uyu uri kuuya pavari ivo sei uri kuuya pavari usingaende pane vamwe vese saka ngavabude pachena ipapo vaone kubatsirika Ah, ndinotenda kutaura kwasahwira dai ndanga ndichichigona kuchiziva ndichichiziva ndisina mboswera ndakachitaura kudhara kuti imboitai zvakati moto weudzimu nekuti ndaparara pasina chandisiri kumboti kudii kana kuti kudii kubvira kumbatya kuchikafu kui zvese kana kana kupema mbatya kunze uri kusvikotsva handingambodaro ndichiziva zvandiri nekuti muri kuona e, inini ndiri kuona vanhu vese vari kubvunza ka ndiri kuona ruri rudo mm, ichokwadi e, more than kunangana uh mhm. -huh. nekuti vanhu ivava vakasuduruka imi musina kutaura chokwadi vachangoti wo ah hameno ini ndofunga ndauya kubva kuharare hameno kuti kaakangani kana mafuta acho handichina ah, muchazosvika nguva yekuti muchasara muine dambudziko maamega saka kazhinji kachoka mukataura vanhu vese vachinzwa zvinoita kuti vanhu vaita sei vakubatsirei vachiri kuda kubatsira ah ndozvinzwisisa mm. ah pari zvino ndasvika pekuguma dai ndanyatsoziva zvechokwadi kuti moto uyu uri kuteera inini pamusaka pechichi ndakachibvisa nekuti moto unorwadza Moto unorwadza, moto unoparadza. Tarisai muone zvazvakaita, hazvingambondinakidzi izvi. Zvakanaka. Inini mubvunzo wangu futi uri pakuti ko nyoka iyi havakwanise here kuibata ivo vari vega secret voibata kana kuti voenda kana kuti kuseri kwemba voidedza voibata yoona kuurayiwa kana kuitwa zvainoitwa ivo vari vega voibata vari vega. Ah, ndofunga ipapo vapindura musati mauya e, hanzi handichakwanise yakatiza moto. Indoda kutaura kune mwana wangu kana achiine mushonga wacho wegondwa ngaaburitse vanhu vese varipo Wona kubatsirwa kana uripo mushonga wacho ndaaburitse pachena pajekerera nhasi vanhu vese varipo wona kubatsirikana handina hangu mashoko akawanda ah, chete. Muri ipapo sei mangoda kutaura zvemushonga wegondwa musiri kutiudzawo zvenyoka? Nyoka yadeedzwa ikaramba kubuda Yadeedzwa apa tikaona tikambogara tikati pamwe ichauya ichauya nyoka hatina kuiona zvataa tikatarisawo kuti tichaona ichauya apa yobatwa. Ini ndiri kungoti pano paMupondiwa kuna atete wangu ndachera ndiri mhofu. Atete ka kana pane zviripo zvamunazvo zvika izvi ende hachazi nguva yekuwanza kana kuti tinyare handiti ngazvibude pachena tione kubatsirikana ende takupinda murain season handika nguva yemvura takumhanyisana nekurima vanhu vese vachaita fed up nazvo izvi vagokusiya muri, muri two padambudziko iroro Hameno kuti mosvika rini muchizviramba izvozvo. Kana zviripo ngazvingobuda chi ngazvingobuda pachena. Asi inini nokufambawo zvako kwatinoitawo mudzimbo dzakasiyana siyana mabasa atinoitawo isusu ndinombonzwa hangu kuti kazhinji vanoita zvenyoka izvi vanotorwa mwoyo yavo inobva vabatanidzwa panyoka iyo zvinenge zvichityisa kuti nyoka iyo Painouya apa pamusha apa ikarohwa kufa kwayo kuta chokwadi mwene wayo ndokufa kwayo ndomanzwi andomboita zvangu sei zvinhu zvakaita seizvozvo saka zvinogona kutyisa zvinogona kurema kuti nyoka iyo iuye hatingamboti nyoka yatadza kudedzwa kuta chokwadi apo ndaparamba nyoka haina kudedza haina kutadza kudedzwa handiti but madedzera vari kutotya ndochokwadi chiripo chandaona inini nyoka haitadze kuuya kumwene wayo akaitora Hazviiti. Uyezve muprofita kana achiti enda motora chinhu chenyu. Takauya pano tikanzwa kunzi muroora atiza. Pane nyaya dzakawanda dzakabuda kunzi e, pane vacho vaikurukura futi vaitaura kuti muroora ainge akumanikidzwa kuti aende achinoroya naamwene. E, ndo dzimwe nyaya dzakabuda. Ichokwadi here ndozvamakatiza? Ichokwadi ndozvandakatiza nekuti zvanga zvakutondinetsa kuti ndirambe ndakagara ndandakutoshungurudzika nekutsvawo kwakazoitawo zvinhu zvangu ndikatoona kuti ndozotobvawo ndisina kana chekufuga kana chekupfeka saka ndakangoti regai ndisuduruke ndiende. E, ko mwana akatsva sei? Mwana anga akarara naambuya vake ndopaaka ndakazongonzwa akuchema ndokubva ndaamukawo kwandanga ndakarara ndaive ndakavatawo panze ndokubva atanga ndanzwa achichema ndipo pandakaenda ndobva ndamudira mvura tazomuona akakwapuka ruoko rwese kudai zvekutoti aitogara achingochema ndokubva ndazoenda naye kuchipatara saka pandakaenda naye kuchipatara akasvika akanobatsirwa hake zvakanaka vanhu vaya ndinoda kuvatenda zvikuru asi vaiti pavanenge vakumugeza vaindirambidza kubuda imomo zvekuti iye kana akuchemawo neniwo zvaindipawo kuti nditangewo kuchema asi ndinoda kuvatenda zvikuru vakandibatsirawo mune zvakanaka Asi iye akandibvunza mubvunzo wekuti nhai mhamha ko ndakambopinda here muchipatara nemaronda akadai so kubvira ndiri mudiki ndikati hauna. Mubvunzo iyoyo iko zvino kake chitatu achindibvunza kudaro nedzimwe nguva anogona kungotanga kuchema saka ndikutoona kuti zvinogona kutomuvhiringidza kana kuchikoro kwake nekuti anenge achingofunga nyaya iyoyi ndomuona hangu akatarisa maronda ake unomuona akutotanga kuchema unozotongomunyararidzawo kumutumawo chimwe chinhu asi unonge uchitoona kuti mwana ari kufunga nezvazvo ko iyo ishu yamusinonyatsondipindura yekuti vamwene vaida kushanda nemi pakuroya ichokwadi here e, ichokwadi izvozvozvo ndakazvinzwawo kuti ndizvo zvaiitika nekuti dzimwe nguva wairotawo uchiita kunge wakararawo nemunhu wechirume Kana mwana wandaive ndakarara naye mudiki aitombochema achitoscream achiti nyoka iyo nyoka iyo achitobva panenge akarara ndotoshaya kuti chii wozongomuona obva adzokera anorara. Vatezvara vataura kuti vana gondwa e, Sekufunga kwako ndivo here vairara nemi kana kuti inyoka iyi? Ah, izvozvo ndakutongofungira kuti zvese nekuti sevanhu tenge tiri pamusha zvese zvinenge zvichitongotisanganisa saka unongo kuti uzoziva kuti ichi ichi asi zvese zvinenge zvatongotiita vakadzi vazvo. Ko varume venyu vana vamudhara vari kutiwo chii nenhau iyoyi? Vana vamudhara vakambotaura vakataura asi vakazongozvinyararawo nekuti dzimwe nguva ndaitombotaurawo kuti tarirai zviri kuitika vaingoti aiwa tichaona sezvo isusu tiri varoorwika hataifanira kunge tichienda kumberi asi isu taitongoona kuti tarirai zviri kuitika vakazenge zvimwewo vachizvionawo asi sevabereki vaiti vabereki saka ndinongoda hangu kutenda vose vakabata neni paminamato ndichitenda zvikuru sei hama dzangu dziri kumhiri kwemakungwa kudiaspora ndoda kukutendai zvikuru nekuti ndaimutswa kana kuma 12 ndikangonzwa foni yarira ndivo vanenge vafona vachiti ngatitei munamato ngatinamatirei mwana ngatinamatirei kuti moto umire kubvira asi moto wachona uri kungoramba uchibvira asi ndinoda kuvatenda zvikuru nevose vakawanda vanga vachinamata neni vachinamata neni nekuda kwenjodzi netsaona yandanga ndiri saka ndinoda kungokutendai hama dzangu nekuisa rudo kwamakaita sezvo ndandiri pano pamusha pano zvekuti pamwe dei ndakatoparara asi ndinoda kungokutendai neminamato yenyu yamuri kundiitira saka kutiza kwawakaita pamusha pano wakatotiza zvachose here Aiwa handina hangu kutiza zvachose ndakambosuduruka kuti zvinhu zvitange zvambogadziriswa nekuti tikaramba ndikadzoka zvekare ndichiti zvambomira ndinosvikawo ndozobvirawo ndirini saka kana zvagadziriswa ndozodzoka zvangu. Saka sekuona kwako iwewe Moto uri kubva pana gondwa wasekuru here kana kuti kunyoka yagogo? Hmm, moto uyu pamwe handichazivi zvangu pamwe uri kubva kunyoka pamwe uri kubva kugondwa kasi ai ndiri kufunga kuti pamwe inyoka e. Because gondwa ringabvirise moto rinenge nyoka ndokufunga kwangu. Sekuona kwako dambudziko iri riri kupera here, raakupera here, richapera here? Ndofunga kuti pamwe richapera because vatanga kakutaura vava vasingatauri nguva yese yavachiramba. Saka ndofungawo zvavabvuma kudai vanhu vanokwanisawo kudi kuvabetsera. Ndofunga zviri kukurukurika pano manga muchizvinzwawo. Manga muchizviziva here kuti pamusha penyu pane nyoka? Kwete mama. Handisingambosiwa. E, sekufunga kwenyu imimi dambudziko remoto riri kukonzerwa nei? Ah, ndiri kufunga ah, nyoka iyoyo ka ndo yakukonzeresa izvozvo. Mm. Eh, mune zvamunodawo kutaura kumhuri yeZimbabwe pamusoro pedambudziko ramatarisana naro? Ah, hungu hazvishomanana. Eh, kungotaura kuti vanhu veZimbabwe musatambe muchiita zvinhu zvakafanana naizvozvo zvinopedza mhuri. Inokanganisa kugara kwemhuri zvakanaka uye zvinogona kudzokera iwe muridzi wazvo. Saka ziva kuti kana uchibata chinhu ziva uri kuti uri kuzvikuwadza wega. Ndatenda. Hamusi kufungira here kuti eh, vana venyu vakafa vanogona kunge vakaurawa nenyoka iyi? Hongu ndingadaro but hazvichabatsira takutongogadzirira kune ivo vapenyu kuti vasasangane nenyaya yacho iyoyo. Rezimbabwe eh, tasvika eh, kwakagumira chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ehe ngethemba balaleli bethu beDrumas Media phela sesifikile lapha esicinele khona udaba lolu kodwa ayisikho phela okuphelela khona indaba indaba khanya ingani khona isiyaphambili kodwa sizathi kunjani ukube lokhe silitshela ukuthi kuyini okwenzakalayo. Eh, tinoramba tichingokuudzai kuti uh, zviri kufamba sei. Ndakaona vamwe mukoma vakunditi iwe unofanira kunzi Andrew Matepatepa neshamba nenyaya yemoto nenyaya yemoto kumatepatepa eh, eh. Nawo moto wako amusami wakufanira kunzi Andrew Moto. Aiwa kumhanyisa ah, chera unofanirwa kunzi Opa Musami Mpofu. Aiwa aiwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.